Ya, ndinozvandinoda kuti ndisi kuibvuma. Is not pleading guilty kabereka changa pere murenyi. Tipetizwe kuti akapiwa nani padende maro kuti ateme aite munda. Tikapedze nguva sanangana bangura nzvimbo inonzi dende maro unoiziva here? Ichokwadi. Ehe, nzvimbo iyo inonzi dende maro iyoyo kupomerwa kunzi uri kurima padende maro ipapo uri kupaziva here? Pane dende maro ndiri kupaziva asi hapasi kurima. Right. Pane distance yakadii kubva pamunda pako kuenda padende maro? Panoita zve 50 meters. 50 meters. Right. Kana tichitaura kunonzi kumakuwa ndizvoka? Kumakuwa handiti pane nzvimbo inonzi makuwa, but makuwa anenge akazara pese here? Anenge asina kuzara pese. Anenge asina kuzara pese. Guva rinenge richitaura kuti iri guva handiti ka? But kumwe kwese uko hakuna makuwa, asi kwese kunenge kunonzi chii? Kumakuwa handiti ka? Iwewe uri kuedza kuclassify kuti panotambirwa ngoma chapu ndo padende maro here, kana kuti nzvimbo inonzi dende maro ndoyatoda kuti uizive. Ungatitaurire mademarcations ekuti dende maro rine masquare meters yakati, ini ndiri outside dende maro nemameters yakati. Ipapo maita basa sekutsanangura kwamaita. Maziviro angu andinoita ini kubva tichipirwa munda. Kubva pandakatanga kutema ini. Anoziva ndiani? Ari kuziva andinozviita. Ndati anoziva dende maro ndiwe here kana kuti varidzi vedende maro? Varidzi vedende maro ndo vanoziva. Good. Ndozvangachida kuti utange waziva izvo kuti vanoziva varidzi vedende maro ndo vakakusunga kuti iwewe uri kutorima kudende maro kwacho nekuti iwo ndo vari kutoziva kuti iwe wadarikidza. Ndinoda kutomboziva kuti iye akakupa kudende maro kwacho nokuti wati ndichipiwa. Tinoziva kuti iye akakupa munda wacho iwoyo une mapepa here uyezve iwe wakaupiwa iwe nani nelenzira uchikupa munzvimbo yodende maro kuti ndota munda. Ofareta ndinaye. Ofareta ndo yakakupa kuti iwe uende kurima padende pacho. Ndonzvimbo yakazorima ndachini. Iye ndine handina kupiwa kuti ndirime padende maro. Ndakapiwa kuti ndirime. Saka ndanzi ameno ndinozopiwa mukana kuti nditsanangure. Ndozvatikutoda ndisakatogara ndakubvunza kuti iwe kana ndichizi makuva totaura sezvimakuva yakatosa nzvimbo kunzi nzvimbo iyi kana kuti iro sango iro ndokudende maro kana kuti sango iro ndokumakuva. Right, 2008 tichipirwa minda. Chief KANDEYA the late vachiri mupenyu vakatiratidza pakanga paine dende maro. Ndobva vati ukakutema. Hatina kutema ukupi ikoko. Ndobva tachinzi mugane wenyu ndeuyu. Right, zvaita saizvozvo pakazova nenyaya yekuti minda yakanga ichipiwa vana. Ndobva pachinzi ipo pakuda kupiwa mwana wekwamandizha pakanga pasiwa ndima yedende maro. Ndobva tati iyi program iri kuitwa through my villages. Chief apa ndo pamakati tichengete. Chief apa ndo pamakati tichengetedze. Nasi pakutema tinozodii. Ndokuchinzi na chief ayo zvandiri kuita inini ndichaisa magadzisira ndoita chivanhu changu. Pakabva pachizosumudzwa zviyero zvepadende maro zvezve ndobva zvanogadzikwa kumapira zuva kweminda yedu kunova kumikuyu. Right, zvakasumudzwa nani? Izvozvo handisi kuziva zvangu kuti zvakasumudzwa nani nekuti takazonzi uku ndokwaane dende maro. Paipai patakanga tichiziva pakanga pane dende maro paipa pakutorima panova pane munda wamungodo izvozvo. 2008 ndopatakapirwa mudezi. Zvaita saizvozvo dende maro raiswa kumberi kweminda yedu. Izvozvo ndokunonzi kudende maro kwacho. October, November kana makanzwa kuti kwakauya vanhu vakanga vachitema miti. Pamwe takatobatana pamwe chete na Sabhuku tikati no vanhu havafanira kuparadza bani iri nepamikuyu vanhu vamakuita hazvisiri izvo. Ini kubva 2008 ndichirima ndapiwa kunzi kudende maro handina kumbomuva. Pandakatema ndipapo kana pachinzi aiwa pakatema 2008 ichiri nzvimbo yedende maro. Aiwa zvakasununguka ndinomusiya zvakadaro. Nzvimbo iyo ndiani? Sabhuku mukati pukulo eri muchigara pasi kuti uyu
kwari kurima akusi dende maro rakamufa richinziraiswa kumwe nokuti inini ndiri kuziva tinowanidzo nzvimbo kuti nzvimbo yari kurima iye yasungirwa yakamira sei kurima ndo kwari kurima kubvira Sabhuku vachiri vapiri akagara zvitauro uyu aenda kunogara kunzvimbo yasingabvumirwi kwasina akamupa ndonyaya hombe akaenda kuzvibhedhlera wede chamu kuti izviripo kuti kudende maro kubva zabona achiripo nharo dzako dzokurima kudende maroka nanhasi dzichiripo kutonzi kunzvimbo yaona kukonhera iwe idende maro takuita Sabhuku maita basa sekutsanangura kwandamboita pekutanga ndichikuudza umbo wandinoziva semaziviro andinozviita kuti dende maro rakanga riri rakabviswa asi iwe unoziva here kudarika Sabhuku ari kuchengeta vanhu imomo Sabhuku akanga aripo ndakakutsara during the time patakaita that program ava vakanga vakafa vakavhumuka vakanga vari secretary vakanga vari vaparangedzi ava vakanga vari kupia vakanga vari muvillage saka vakanga vasingazivi zvinhu muvillage vanenge vachiziva kuzvimanje kuramba baba nini maziviro ndikutsanangurawo maziviro andinoita andinozviita saka kurova kuti changamira iziuripedza nguva nzvimbo yakurima idende maro iri kupupuhwa naSabhuku kuti nzvimbo yakurima ichi idende maro isi Sabhuku akati refura akati zvakati pakati hapabvume kana muti uya utemwe enda kutemwe zvichikodora nzvimbo iri kutaurwa mune Israel nzvimbo yacho hamungoti zvangu apa ndanenguva zvinosati ndasvikapo paground zvangu asi kuziva kuti kudende maro area iyoyo ndozvatinoziva kuti kudende maro shuwa kana maprogramu yese etwa ehurumende yaya kana namicho pavakauya vakatenda kuita chivano area iyoyo hapana singazizive asi nyaya yekunge tikachiti ndeyekuti uyu akabva kuvillage kuno vamwe ndokubva aenda kugara kunzvimbo iyoyo ndobva vasvika pakuramwidzana nomudzimu vakasvika vakatomusiyira machira yakatosvika pakuorera panzvimbo pake ipapo achitaiwo kwavakienda kokuka handitendera kuti munhu agare nzvimbo yangu nokuti ndo mune mudzimu nomungagomora yakari padhuze nepamba pake ndo muno masvingo yaigarawo ukama hwedu hwedzinza ndofunga kana watokwira kakomwe kako kapinda pamusoro panosvingo hutoripo ndo maigara ainzi Kandeya wacho imomo mugomemo saka inzvimbo yakangoratidzwa kuti nzvimbo inofanira kuremekedzwa inofanira kuteedzwa chivanhu chenu chinofanira kuteedzwa nzvimbo iyoyo saka ngoti uyo chakazongotsautsira chete njokuti akazoenda kudimbura shuwa vanga vadimbura achiti unorima usaidi but iwo nomusikanzwawo ndofunga akazoramba achita se achiwedzerawo ndofunga ndipo akazotanga kukrashana pakuti aiona haungarambi uchida kupaza nzvimbo yese iyi isi kutarisa kuti nzvimbo iyoyo haichafanira kuitwa chimwe zvimwe zvinhu inofanira kuramba ichiitwa chivanhu chinofanira kuitwa nzvimbo iyoyo ndofunga ndo panonyaya hombe ichiitika papo iwewe mukomana uchiri kurangarira here pawayakanzi kuperera ichokwadi ndoda munhu anopindoti nditi nguva imwe chete kubva wanyarara pawakanzi unopererapo uchiri kupaziva here right pane mameters mangani kubva pawakanzi kuperere kwazotanga kutaurwa kuti yezvinezvi aiwa wanyanya kwawakuenda usati asvika kwese kumachira kupi zvakagumbura vanizvo zvimwe zvacho kumwe kwacho una kune 50 kumwe kwacho unosvika ku150 kwandakamirira kwacho kwandakanzi kupa kufanira kuenda kureva kuti wakapinda nzvimbo ine 150 meters uchibva kwakazoitwa takanga tatotema inzwa uri kunzwa panyaya yekuti mhondoro yakazoti ndakusiya machira because wakuuraya nzvimbo dzangu kubva panga wanziperera yapo nditike nekwa wakazoinkrocha uchienda kune mameters mangani ipapo tikutanga tichikurasana asi inini pandakatema munhu handinambobvira ndakawedzera ndipapo vamwe ndovatofamba kuenda kumabani pamusoro wenu tingange munhu uswera muchitenderera zvinoitika bangura ndichongoti zvinhu zvinongotongotawa pachekerere zvinhu zvongobuda sezvazviri kufunga dambudziko zvokuti dai kuti vauya mamwe masabhuku emunharaunda vari kutochema kuti akatotovharirawo kuti zvikushaya kuti tinoenda nokupi nokutema kwanga vakuitiwa vachipusha vachichovha ndima dzipi
idzodzo. Saka chinongodikana chete chinongoda kungoti zvinhu zvingonaka ngotaura namambo kuti zvikaita se nokuti mahectage yawakapiwa ma2 hectares izvo zvimozoenda kuverenga paground kuti mambo naso drive uenda paground unosvika muona zvinozvaakutsanangura kuno zvinozobuda here zvakanaka here kana kuti zvinenge zvakaipa. Chinongodiwa chete muno muchamo ndichongoti iwewe kana pakakanganisiwa ngoti sori mambo ndikaita se ndakakanganisa nofunga mambo munhu wevanhu munhu anoenzanisa vanhu hapana pamungasingabude napo zvirobo Sabhuku atitaurira kuti paigawa hapabvumirwa pandikirega titatopedza. Saka iwewe mutemo wauri kuziva unodarika Sabhuku ndewekuti kudi panyaya yedendemano. Original ndinangu mutemo ndikataura ndogona kuenda pamberi paSabhuku. Saka kana Sabhuku achitaura kuti ukurima padendemano iwe uri kupikisa semataurira uri kuita apa uri kutotaurira even ava uri kutotaura kuti mimi zvamutotaura izvi hazvisiri zvaZabhuku ndichaiwo ndo zvawataura kaya aZabhuku ndichaiwo saka iwewe uri kuratidza kuziva kwokudarika vari kukuudza pari zvino kuti kudendemano. Ziso rasana mambo riri kukutaura kuti kudendemano iwe uri kuti aiwa aZabhuku ndichaiwo vanozviziva. Saka iwewe ndosaka kubvunza kuti mutemo wauri kuisa iwewe kuti inini ndinoziva izvi zvikudarika Sabhuku. Handina kuisa mutemo. Alright, saka kana uri kuramba sei zvapupu zviri kutaurwa izvi kuti iwewe uri kurima kudendemano. Aiwa kamukuru kana dai yanga iri nyaya yekuti yakataurwa kuvillage sekugara kwatakaita October tichibata vamwe vanhu vakanga vatemba mikuyu ichibatanidza nekudendemano ikoko kwatizvo ingadai yakanzi takataurwa kuvillage tisina kana kupikisana nazvo kuti ne mutemo uri panapa nhasi wakuti zvakati ngatichiitai izvi asi izvozvo ukaona pandima yangu inini yandakasiya nevamwe vese vamuva kuenda kubani pangu pese sangu rese riripo waita zvakadai nekudotora mahara izvezvo uri kutoita uri kutopikisa changamire waifanira kungoiposera patete wonatsa kuzotsanangurawo zvako iwe wakuda kubatsirwa pano zvino zvinova kuti watonatsa kutoratidza kupikisa wese uri kutobva kutotaura direct chief wobva wati ininiwo zvamuri kutaura hazvimbokunda munhu akafa kare saka izvi zvatinofanira kukuregerera unofanira kutitanga kutaura kuti anzvimbo ipo pari kutaurwa ndopanzvimbo paigara madziteteguru masvikiro ndibariyani ndibarunzwa kuti mamukuyu adii paitogara masvikiro pachiita nyaya dzavo dzemadendemano chiita zvavairangana tiripo isusu mapfupa azoberekawo pari zvino handiti saka mopaya hapatendero itotova mhosva hozi iye zvikataura kuti vanhu tichichiita hazvina patinochiwana kuti kukuyo kugereko kuyo tichaenda kuitira pauri kutaura kuti pakazosundurudzwa mambo hausundurutse hozi hauna pawa ichivanhu naiva zomhepo kuti inini apa ndapandaakuitira zvaitwa nomasvikiro zvezvi ndaiwa ndaakuitira apa vari masvikiro iwe unenge wamboona kuti pawa yacho mweya wacho unenge wamboona kuti ndaiita bhozi nezvakaitwa nomhikizano dzavamadziteekure pasi chigare vakatanga vacho panonzi vaite mvura isingapereka vopai papata muchimuri ini ndiri mambo atozombourawo zvangu asi ndinenge chichitozindoro ndinenge chitsarura novaridziva zvino saka paukatema mupuyu nhasi uri kunzi kurima zvikunzi kwomutima vanende mari pacho ndakuchikuchacha bhozi ina hana basa naireti chifi handiti ndingoti zvienderane nekuti kana tadarekana ndiri chigadzikane chifambirane nozvinodiwa ndozviri kutaura maSabhuku nevanhu tinotori nemedzi miviri ndatoonesana muna Sabhuku kuti vanhu vatenga mikuyu iyi tifanira kunge tichidaro handina kana mukuyu aiwawe tichavasunga titanga wapiwa yavo iwawo uchatavataurira Sabhuku kuti Sabhuku vanhu vacho ndeavo musungwa wouya futi kuno
Sai judgment. Sai judgment. Right, mutemo mkuu uliona mmoja. Ula mume. Sababu wanapo mfuzi. Za unozobisa 50 kg iwe inozojiwa n'abantu mbuzi zishibaya kwa sababu kwa uje unoita mfuni chete ukuthi vanhu vari kuruza kuti urizwa wakayipanditi ini kwangu mugama wose wakapaza chivanhu chako chakamira kudzikisa mutombo kuti bambo anofanira kubvisa mombe inoenda kuna Changamire nokuti akasvibisa nzvimbo yechivanhu chavo uyezve obvisa mbudzi mbiri dzenda kuna Sabhuku nobhagedhi roupfu nombafuta kuitira kuti panobayiwa mbudzi ipapo vanhu vanodya zvichenure nzvimbo iyoyo